yakaitika anzadzidai yakarwara yarwara mukwasha baakumbira kuti ndikukumbira vanati zvafambirishi nehanzvadzi saka vakafonera wana mukoma wakawafonera wakati angukwasha famba henyu sati chatikwanisa kuti tifambe asi muita zvemadini zvamaita mukwasha ndokufamba afamba mukwasha ndo zodaidzwa muzukuru ndozwa eni mashoko kuti anga sekuti akafamba but nyaya iripo inyaya yakaendemamira yaita nyaya yacho asi nyaya iripo kune nyaya yengozi iri mumusha ndiro zvinofana kuti igadzirwe ata zvakanaka muzukuru wachitikumbira kuti tiungana nekwazindi kuti nyaya yacho idini itaurwe nyaya yacho taungana paya takaungana tese namukoma takaungana nyaya yacho hanzvadzi yangu iyo yakashakwa nemurume washaendi akabuda chitaura kana hanzvadzi yangu achiti ini ndakaurayiwa asi ndakaurayiwa nekwazindi saka ndauri zvadaro takawirirana tese tikati saka ngatitsvagei mari zvataurwa nemukwasha atipa mazuva kuti muwane kwazindi tsvagai $100 mopinde mumusha mangu nekumacho munotaura nyaya iyi munochitangira nyaya yacho yese saka takangogara totsvaga but pakazoita kakusawirirana tese ngadzikoma hapana kashokutaura bhozi papanika kuti uya kuti makatipumba uya kuti makatipumba chivanazi iwo wakazviita baba nekuti nyaya yakaitwakaidzwamba mako saka zvavazangondipuso kuti hapana kashakwanisa kubva kuti shamatodigenzakatomadaaaa nditete tete tipatsire nyaya ifambe nyaya yakangomira saka titoengoto vakomana toti varudini tikutsvaga tivatarogara tagara last week but 1 hanzvadzi yangu yekuguruwe mukwasha yekuguruwe akafona mukwasha yekuguruwe akafona akazana sekuru ini kunogwa ndisina kugara zvakanaka nehanzvadzi yenyu hanzvadzi yenyu iri kubudiwa kuno iri kubudiwa nababa ababa sa baba manje baba kandibereka ini ari kuti ndiendesei kumba kudaidziwa wangu wese wagare pasi tiite sei ndine zvindonditaura nokuti iniwo ndakaurayiwa futi kwashatarodafona daro ndifonera kuti mudiwa kumba kwaone ndibva akafonera munhu wese ndibva taenda zuva takawirana tienda kwacho takatosvika tichingosvika hanzvadzi yatone 2 weeks haisiku yakangopoterwa zvadaro takasvika isusu takasvika baba yakabva tobuda ndikazi endai kwatete kuzindi mota uri tete yachaungadza vanhu vese vataenda kwatete kuya tete vatasviko takatsanangura tete munhu vatakavitaura vega tete ende pakazofonera vakomana kuti vakomana weye kunobudiwa kubva kunogwana nyaya yakadai so uyai vakomana vati aisatidini hatiwiko no it's okay tochidini vatachisunga bva kwatete musha mukwasha ngatipinde musha mukwasha ngatiende mumusha medu nyaya dzedzo dzopinde kumusha medu vatata 2 days tiri mumusha taenda kumusha kwedu vaya tasvika mumusha ndopa takachiti tochidiwa rume kuti nyaya idini ifambe one nyaya mamiriro yakaita haisina mira zvakanaka uyu munhu arikugara mumba wake hapana chaari kuita hapana kwasha unokomplain vatachienda kwasheziva ndo nyaya yetinani ichibva tinyora tsamba achiendise nyaya kwani kwamama ndokunokwanisa kubatsirwa nyaya yenyu mamirenga nyaya okay but wamuta muna madonna arikudiwa charuti mati arikudiwa uyu akagara pasera kuti abudiwe munoita sei kwachidaiatanga zvega rotanga zvega vakatanga zvega kutanga nokutoti otanga saka apa zvimbotanga
ndizvere then babari mukuru ari kufundira yesu wakusunga iyo nyaya yataura pamusoro yemambo nedariro sekuru rakatikuta inonzi David panyaya yatsanangurwa nomuinai chokwadi matsananguro aita iwo ine mazira endakaveta nyaya iyi yekuti mukwambo akafonera mwana sekuru ndatoinzwirawo panapa mambo wangu handinamboziva kuti mukwambo akati mwana ari kupinetsa kunoku ndainzwirawo panapa right ndochipfuurira mberi nenyaya yakanga auya nayo wakandiurira inini wakati iye neuyu nemuzukuru wangu paya ndiri kumba kwangu wakasvika ndakagara pasi wachimbosvika ndakaita muchowena ndikati ai mafana muri kutekuseri kwemba kwangu muda wandisira muteuro ndiri kutamba nawo pabva tasi kupinda matigare pasi tobva tagara pasi panzi sekuru ndauya muzukuru akatanganya ndauya nenyaya ndauya nayo panapa zvazi mumusha musekuru musha menyu mune mukwambo akauraya kana mune mukwasha akauraya hamucheti dini timuzwe mukwasha wacho akauraya tizoti ndiani zobva tazotaura natete ndonyaya iri kutaurwa kuno yataurwa da yobva yagara pasi obva auya wakauya takabva taenda kumba kwauya vataenda kumba kwauya vatagara pasi vatasvika kuno varume vangu varipo wairi nemukadzi wani varume vangu vakapfeka nguo dzavo obva vatanga kutaura zvavakataura vachitaura kudaro zvikanzi pavakanga vachitaura obva vatanga kuti kudirwa kwouye kufirwa muzadzi yakabva yatanga kutaura ndakaurayiwa inini makandiuraya vandipazindi ikati wakaurayiwa sei anzi makandibaya wakaurayiwa nani ndakaurayiwa ndakaurayiwa kwazini nani vanzi sekuru wakandibaya sekuru upi hanzi sekuru kutaura vangomuningira notira mashomo sekuru akakubaya sei achobvaatsanangati sekuru wakandibaya zvapedza kudaro vabatsiri vaya vaizobatsiri vacho vanga vari zvikanzi navo varume
Aita wani. maita wani wacho ne ji maita wani ko mozi wacho ji mozi wakakura ere Mzanjeme bati abura inzibona tabusiga. Pana ngatukira riso Adisi baba yomuru utaura. Pamusoro changamira. Wari kuti ndakandosiya chechi, waenda kuchechi kuJohn Maranga. Saka kuti ndada kusiya chechi kuti ndigadzirise musha mangu. Saka pandakataura nditiyo muri yangu ndada kugadzira musha wangu. Wakabva wandiuraya ndiro kwasa kufumura zvinhu zvinofumura mumusha. Ndimataura kuti wautaura. Ngiri ari kutaura. Patibadzira confirmation kazuva isu tautani kazwa kuti ari kubuda zva zveshuwa ndiye here ari kubuda ende ndiyani mungakwanisa here kuti adiono kana muchida muende panze apo toda kuti munhu ari panze apo avherify kuona kuti munhu ari kubuda apo ichokwadi here munhu mufi here ari apo ndiri kana manzwa munotitaurira kuti zvanzi chii panze apo Anjo, saka endai panze pane munhu ari kwapo ambotarisi timbuya sounzwa kuti right next case